Ko hanziwa makazvimba fesi taurira tizofamba sei mabholo ndiko ndarowa ndipamawana kwanzi chitudze nyaya yacho ndei ndatoenda kumunda bobo itaurisa zvikanzi pataenda kumunda ndashaya mari yangu apa ndakana mari yemubhatutu ndikutomwa mahewu iwe waishaya sei shama ndatofunga kuti mafanizi mamari kujoka nini shabva atanga kundidhaya hauna kumudzorera ndare ndoyaramba ndandisina standing kana naneti iwe wambodawo kumurwa ndare zvakaramba aye inini handire munhu ndare iye ndiyatraya kundurwa ndare saka akanganisa gumbo rekurova chete bva angodaro zvake asi one thing I just want to advise vana variko mazuva ano amana sereri madhare tentapera tinisina pawo just leave us alone sienditi yandikuita oda kukuita rafu kuti everyday uchidayo so but sei munhu yananga iyoyo munhu ananga inini because time andanodziisa chikafu tapedza basa ramira ndikudzisire chikafu tanise mazondo edu vandatoti mira ndodziisa tidye nechingwa vandatoenda paipai actually I got no money in my pocket and it pains me so much tunorerwa mhose vasina kupara zvinhu handisina kutomboita zvitondorwadza unozoti nge zvikutoitika ipapapa ndezvekuti ndambomufungira mwoyo utsinye but ndazonyatsoona kuti anoenda kujeri vambogada umeendera kupolisi but utarafuka munhu tasoona yaigona ngokubvisa ziso raitobva kumazino hana kubata fere zina atova vana vasina yazikiri radhakwa kozi anonga achiti munhu watozopona nekuti munhu yatozobatwa angada kumusvikora mabondo ouya shamwa ndisina kana standing shamwari gasha imagine kuenda kutsvadzira chii apana ndikutozvishupikira ndikutofunga ndochikuenda kwandaita kumunda ichapiwa pei ndotoya ndoita ndopei yacho ndopeiyo mfana wacho anonzani kumfana iyi anzi Johannes Mutua ndiye anogara pawedzera shagasha but mwana fese akanyarara anetsa nevanhu but iyo shaya yaita yacho yatangira kumusika tamuendesa kumusika vana mutiona iyo mina tinokusiya uendese zvinhu zvako kwamutare kumabhazi but time yako yauda angada kutumidzira grosa but time yako yauya kada wazviita kuseni patamuka isusu tikaenda unohodha apo vasikosvika vasikoshaya mabhazi acho kana ona joa pamari yangu ida kupa majega chidiriro chifiwa unzwa saka I think in his heart you are so pained kuti ona why is this guy saying kuti ndofanira kudira fuel motikari yabamuna kana iyewa ati mari unayo plus motikari haifambe nemvura ngati diriro mbichano wanachi zvinofamba abo taenda kumunda kwakwe you are so lazy and andina kuda wakademeti bo nakuda ndisitachovha graft race chinyozera apedza kudaro ndasvika panapa ndatouya kumaraini papatapaka akutanga kutaura kuti inini $7 indoba $7 7 years inini ane 7 years kandainaonekwa ndakaparara ndanotengawo kuti kumwa mahewu zvandikuita vangasadaro andikwadza andikwadza because I know kuti frontline hapasina akutosheka vange iri hapasina wana but manje kuti ndimusungise kujeri ndokuziya akugariki saka handisidi kuti ukama hwedu upesaniswe nezvo agona zvaita apa mfana mfana ura mudemadhara ake musiye
Ndopenyu wacho, but this is not good. I advise young people to respect their elders. And I just want you can kill somebody for something he didn't do. And it will be very, very, very outrageous in God's name. Because Papa umeso what? But I'm a strong feel. Saka apa pachazoita kuti uzvimbe ziso chi anyasokuita seya Apa kopo ihedha sha. one hedha chete ndoyabva yakupara One head yanga kapenga. Koyapinda kana kadzipa. asi yanga iri flying hedha Iyo yaita yacho chamara ndakuinzwisisa chama. Iyo tatofunga tuita mafanizi kana afana kujoka. Chama vamwe rakanditi da. Atanga kuti ndari bva ndatadza kudona. ndari yaramba Ndari udone zvekumhanya vandoni. Apa pahedha apa manje ndo apazo hedha paziso chamari da. yai pakaita kuzvimba papa Pakazvimba. Andopona. I'm a survivor. But all I want to urge the youths, shall leave the elders alone. And if we got nothing to do, I got people, Mamonya, and they no session now. ndoitira chimonya chake kwauri Chimonya pandiri nini? Apa unozo? wakapera kuti arai Hapasina. But I mean mazino akanazo inotambika those who in life. But anyway, I urge all people to be free to come and see us. We are there and everything is okay despite all this. And I wish you guys to make journeys, especially Minox. Waiting for you, Mablango. Kana zvaramba zvokuti muuye will be coming there to take you to Zimbabwe, then Toronto to take you back home, and we'll be going to the Shawane and have Christmas time. Thank you.